Mangwana akanaka muri yeZimbabwe 27 June uri musi weSaturday mugore ra 2026. Nasi panapa ndiri kutambira nhau inosiririsa zvazvinoita ndezvekuti dzimweni dzenguva dzimwe nyaya dzinotanga dzichisekesa dzichifadza dzopedzisira dzakusiririsa zvekuti vanhu munopedzera makunzwa tsitsi nenyaya yekuti maZimbabweans vanhu vanonamata, maZimbabweans vanhu vanoregerera, maZimbabweans vanhu vanonzwa tsitsi nekudawo kwezvikonzero zvakasiyana siyana. Yamakadai kuteerera panguva dzino ndio channel yenyu inonzi Kulian TV, apo patinokupai ma-updates nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika nekutora nzvimbo. Shoko randiri kutambireko zvidezvi nderekuti Tagwirei ari kunetsekana nekufema. Ndo nyaya iripo, mukomana aritonzi akarara akabayirirwa paoxygen, zvinhu hazvina kana kutombomira mushe ende anga ari kutadza kana kutaura chaiko chaiko kwanga kutori a problem. Chinhu chakanyatsoitika pana Tagwirei zviri kutadza kunzwisisika kuti chii, nekuti munhu wekuti akangobviswa munyika zvekumhanya pakangonzi pari kuitwa burial yamatema danda and then uyu ndobva angoita se collapse achinchi, saka vakabva ngomubudisa munyika zvechopu chopu vachimhanya naye kuenda kuti vaende kunomurapa. Mapastors, maprophets vakasiyana siyana namakandiwa vambomhanya mhanya kutry kuisa munamato, but it seems like pinamato yacho inenge isiri kuresponda zvamanje manje. Maybe mamiracles anogona kushanda because vanhu vazhinji vanogona kuzomhanya unongozwa kuti nekuti nyaya yenga iri pemaprayers, nyaya yekuti vanga vari kufungidzirwa pamwe zvichida anogona kungakarwa nezvidhoma zvishiri kana kuti chii, nekuti hazvisi kunzwisisika kuti chii. Just from nowhere munhu anongori kana angoruma mazino vatozonzi paakatomhanyiswa mundege vanga vakatoisa mugoti pamazino kuti mazino aita sei kuti munhu asazotandadze asasvike pakudzima. Ndo nyaya iri kuitika mamiriro yakaita, but panapa muri yeZimbabwe pabva patoitawo nyaya imwe yandiri kusangana nayo yendangoti ganibva ndangopfuura neipapa, but this is bad news, especially pane nyaya yatiri kunzwa yeCAB 3. Vakomana katatu sutomoza kuti vanhu vari kusangana nehora dzakadai so idzodzi dzekuti munhu anosvika pakutofa achinzi ari kutrainwa mapurisa uko. Musadaro vakomana, musadaro vanhu vadzimhuka dzekuti mungaita kunge muri kutraina mapolice dog kudai so. So nyaya iri panapa yakamira yakadai so. Today we write with heavy hearts, profound anger, and a deep sense of grief in anticipation of the upcoming highly charged pre-CAB 3 vote. The Commissioner General of Police CGP has embarked on what can only be described as a punitive, useless retraining program for all rank and file officers. Let us be completely clear. Professional training and refreshing tactical skills are vital for any police force, but what is happening right now is not training. It is a brutal attempt to break spirits under the guise of preparation. How does forcing a human being to stand in freezing winter conditions while being continuously drenched in cold water for 12 grueling hours improve policing? It doesn't. It isn't professional. It is a sadistic fixing exercise meted out by rogue instructors who have forgotten their humanity. Tragically, this institutional cruelty has now claimed a life. We had lost a brother, a dedicated detective who served his country with honor, a loving father, a devoted family man, and a primary breadwinner. He simply could not stand the degrading and professional abuse taking place at the Ndabazintuna training depot, pushed to his absolute physical and mental limits by this sheer ill treatment. He ultimately left to head back home. Shockingly, painfully, we learned this morning that he passed away while driving back to his station, his body and spirit exhausted by the
ordeal. So maitikira zvakaita pane itoni text message yaanga atoisira kuhama dzake WhatsApp achitaura kuti guys, ndasvika paNtaba Zinduna nezuro for retraining, tarara tichidirwa mvura tiri pasquare nechando ichi. So tazombotiza paenda instructions kunorara ndobva tapinda mubarak without permission. Saka tabatwa na 5 am ndobva tatanga kudirwa mvura nerev tiri 12 guys, tichichinjaniswa instructors ndazvikoniwa na 8 ndikati ndipei 71 zvikanzi vaifanirwa kukanda kustation kwako. Ndikati zvakanaka, ini ndaenda guys, ndatonorwa. Unofa nepneumonia. Now driving back to Bedbridge from my 71 guys, unosiya basa waurawa. Ndo message yakasiya. So atori pakutodrive pakutodzokera ipapa achita kubva ikoko ndo patozongonzwa message iri kutenderera pachinzi munhu akusina, munhu atofa. This is sad news akumana. Zvinhu zvakadai so zvazvifadze zvatidi kuti tingaswera tichiinzwa kuti kuchiri kuitika zvinhu zvakadai so. Atirambe kuti training dziriko, munhu wese anozopurisa vanoramba vachingo upgrade na vachiita sei, but purpose manje pakuzonzi what preparations the cap 3 what it's something chekuchira unacceptable guys. Atidi kuti tinge tichinyeberana. Saka imi munototi muri kuda kugadzira zve cap 3 as if zvine chekuita newe kana kuti rakutanga dhiri rako iwo sempurisa mapurisa emimi. Arisi dhiri kare mapurisa zvikunzi cap 3 kudii zvezve itoriwo zvinhu zvenyika yese. Saka hapana pekunzi muno prepare, mimi da prepare kuti muite sevanhu. So this is not right honestly guys. Nyaya idzodzi hadzisi nyaya dzinofadza zvakanaka. Tigamuchire nyaya dzakadai so kuti dzinge dzichiningirika. Nanditi ndozvizi understand zvangu kuti vanhu mune maonero akasiyana siyana munodziita, but kana usiriwe munhu anenge afirwa manje haukwanisi kunge uchinyatsozvinzwisisa kuti zvinenge zvichinyanya kufamba sei. And then panapa ndasangana nemwe nyaya, mafume amene utari kuitawo sei necity council yake pakomana city council munoda kurwa mambamba chete mimbe. Ende mafume must be very serious. So this guy ari kuti please hide my identity, kindly bring this issue to the attention of Mayor Jacob Mafume. I would like to raise a matter that is affecting many businessmen and tenants in Harare. The city of Harare is reportedly refusing to issue a renewed trading licenses for tenants operating in buildings where property owners have outstanding rates or other debts owed to council. Tenants are being told that these debts must first be settled before their license applications can be processed. The situation is placing genuine business operators in a very difficult position. Tenants have no control over whether landlords pay their rates, yet they are being denied the licenses required to operate legally. As a result, many businesses are being forced into a cat and mouse game with license inspectors despite their willingness to comply with all license requirements. The city of Harare is turning away tenants who are trying to pay for their licenses, which means the council is also losing a significant amount of potential revenue. The question is it legal for the city council to withhold a tenant's trading license because of debts owed by a landlord? How are tenants expected to operate lawfully when they are being denied the license required to run their business? This issue is affecting livelihoods, employment, and business confidence in Harare. We kindly request that this matter be investigated and brought to the attention of the relevant authorities so that a fair and practical solution can be found. Dzinyaya dzinoitika idzi dzinoita kunge unenge ushudzwa madrama most of the times, because paunoinzwa nyaya iyoyika unofunga kuti zvinhu zvekunyeba kana usiriwo waaffectwa, but ukatona nyaya idzo dzakupfura kuna vanhu vakaita seso vanenge vada kuti mafume vanozoti everyday anopfura nepanapa kuseni kwega achiteerera nyaya kuti chii chiri kuitika, nyaya dzedzimwe dziri kutaurikawo zvemunyika imomo. So mafume ipapo panofanira kunge pachigadziriswa. And guys,
musazonyanye kuzvidya moyo stereki muchifunga kuti mapfumi anenge asingazive nyaya idzodzo, anenge achidziziva. It's not fair. Vatojaira kuti kutorarama mbudzi ndodya paikasungirirwa, saka vanobudiswa vanotanga vamwayo vanhu vekanzuru votonzi endai munongwavha muraramawo ikoko, mutoita se umwe naumwe anenge achitongoenda achitondongwavha achiraramirawo paanenge angowanawo mukana ipapapa. It's not right kuti mutange kuitisa vanhu zvinhu zvakadaro izvozvo. Vanhu ngavabhadhare malicenses avo kazviri pamutemo, but ivo vari kuramba zvo because vari kuda kungoziva kuti iwewe uchangomhanya ukaona akadai so then wakutonyora something uyo akuenda akadai so wakutanga kurarama uchimhanyisana navo ushopo umbodai so wakuona vakuya vovhara uita sei. Hazvisi zvinhu zvakanaka guys, kutsvaga kuda kungotonyorwa kwese ikoko hapana imwe iri papapa. This is not right, but anyways paita imwe futi panapa nyaya yandiri kunzwa. I think nyaya dzese dzinofanira kuti nguva iripo seizvizvi ndobva ndadzirova dzese, but I will try by all means kuti ndikwanise kunikina dzese. But paita nyaya panapa guys right, hanzi I have a relative of mine who stays in Hopley kunonzi kwaHadi, vanotengesa ikoko. So a few days back pane vanhu vakanetsana nemapurisa vakabva varova mupurisa aye. So nezuro musi wa 24 June kuma 5 PM kwakazouya 2 trucks dzakazara mangongongo neimbwa dzavo vakatanga kurova vanhu vese chero aifamba zvake. Vakafosa vanhu kuvhara mashops avo and people ran away. Mapurisa akasara achipaza mashops evanhu vakatanga kutora zvinhu. A butchery belonging to someone was looted. Nyama yese and vamwe vane canteen vakapazirwa futi, vakadyirwa chikafu chavanga vabika, vakanwa madrinks, vakabva vatora nemari yanga irimo. They also took money from many shops. So I need help kuti nyaya iyi, where do we report it? Zvinoitwa sei? Because these guys are tagged anyone aifamba and vakapaza mashops evanhu vanga vasina kuvatadzira. They were just supposed to deal with vanhu vavanga vatadzirana navo chete, kwete kuda kurova munhu wese. Izvezvi people's hard earned money is gone. Nekurwadza kuri kuita upenyu, munhu ongouya opaza shop otora zvaada zvese nemari yaashanda here. Vakomana please musadaro guys. Ndo mamwe ema-issues ari kusangana nemaZimbabweans every day. This is not right guys. Totaura tichiita seko akomana ka ndambotaura handiwambona kuti nyaya dzamutamba tambozitaura futi imwe side renyaya dziri kutaurwa idzi. Zvinonetsa honestly, because ukaona mupurisa achinzi awe handiti wani maita hasha dzenyu maakupwanya shopo kokutora zvinhu kokuzoenda pakantini muchidya sadza watohumbavha. Haufaniri kudya zvinhu zvemunhu kana uri mupurisa. Hakuna mutemo unoti kana wasvika ubva wazotora zvinhu zvemunhu wakuluta zvinhu uri kuda kuenda nazvo kupi. Muri kanzuro here, and nzvimbo yacho iri kunzi kwaHadi kwacho already kanzuro haitosvike kune nzvimbo dzakaita seidzodzo. Saka zvekuzoti munhu akanganisirana nemi maakusvika maakunodai so kunenge kwakuita sei futi ikoko. So ndo mamwe ema-issues ari kuitika, but I hope kuti achagadzirisika ese because mutamba nyaya idzodzidzi anenge akatoteererawo achinzwa kuti chii chinenge chichiitika, and ndotarisira kuti pachange pane a good response yekuti ichasvika ikoko kwamuri kwese ikoko. And I would like to thank those people vakwanisa kunge vachisenda nyaya dzavo dzinenge zichase dzichivanetsa ikoko. Kune vamwewo kuti vanenge vachida kutotakusenda. Inini I encourage you guys kuti kana muchizoda kusenda nyaya dzakaita sedzidzi, please try by all means kutora maclips emavideos, ndokuti nyaya dzacho dzikurumidze kusorovheka. Because ukangouya uchingoita yekunyora kuti vasosvika vakapaza vakadai so mapurisa vakatora zvinhu mumashopu nemari vakadya sadza, handiti nyaya iri kutaura nemuromo panozodiwa umbowo kuti nyaya ingopera faster. So mazuva ano because of technology zvinhu zvese zvakungoshanda, unokwanisa kutocapture a video from afar wobva wazuma. Ndo basa remazoom pamakamera, something chekuti you guys should learn all those things pamafoni enyu aya. Pagrupu rese vanhu vanenge vachitadzirwa hapashaya one anenge ane foni yakati kurei yekuti inokwanisa kutora ichishandisa zoom, so that tokwanisa kuona kuti vanhu vodhiliwa nawo zvakaita sei. Hazvizombotinetse, tinokuzongoziva kuti alright mazvona ava vari kutora chikafa vari kutozuma pavideo. The next thing takutotora even number plate, dzine manumber plate mazimota acho aya emangongongo. Driver iye ndiye achataura kuti takaenda naningi because havangojambire mumota, vanotozikana kuti ikembi yakadai so iyi yaenda ikokoko ikasvika ikanodai so ikaita zvinhu. Saka pane pakuzodiwa maanswers. I hope kuti muchawana kubatsirika zvakanyanya muri yeZimbabwe pane nyaya dzakaita seidzodzidzi, and ndoda kutenda kune munhu wese ari kuramba achingofumura
tichibvondora isusu ndosaka takatodedzwa tikadaira ende takatodairawo zveshuwa takatoprepare kugara takachiputisa tichingochibvondora. Saka kana muchinge mune something to say garai mandibata zvekare. If in the comment section tsvaga even number dzangu, request my number anytime munongodziwana panapa pachivhitivhiti chenyu 1 chivhitivhiti chevanhu. Zvamanje manje tiri kuti ine nyaya ikai yanga yatirebese nguva yaenda nokuti ndoziva kuti vamwe muri kumhanyira kuenda kumabasa wokuti munopedzisa day renyu mune zvakanaka, vamwe munenge makuda kutanga kugadzirira kuti muda kuenda kumakulayo, muda kuenda kunofara muweekend imomo, asi nyaya dziripo mambodzinzwa. So let's meet in the next one.